DJ Wally murisei DJ Wally hapo kwakadi hama yangu. I just come across video ra Comrade Geza pa Facebook. Something somewhere hazvina kundiitira zvakanaka ini nangu personally. What we want to fight out is ZANU-PF, not to fight out Mnangagwa. Tichireplace zvakare kutobvisa imbwa toisa chimbwa mupengo mumusha. Andione statement ra Comrade Geza richibata Zimbabwe zvakanaka eni wangu. I mean, I'm not here to judge him, but pavazongotaura kuti I support 100% General Chiwenga, which means his struggle is to put Chiwenga on the power. We as Zimbabweans kana kuti inini semuZimbabwe, I don't think Chiwenga is fit to govern the Zimbabwe. Why am I saying so? Kana pesi pavataura kuti Mnangagwa was behind poisoning ya Chiwenga. Chiwenga was supposed to kuuya achiprotect the ex-wife yake. That's the first mistake yaakaita. Kuti anotambudza munhu kusvika pakuramba kuti mukadzi aone vana vake. Iye achiziva hake chokwadi. Which means tinenge still tiri kushandiswa. Yes, we need new Zimbabwe. But there is no new Zimbabwe with the same people vagara vari in power. Because vanhu vaiva vane mukana wekuita meetings vachidzorana. Why vasiri kudzorana kuti no Mnangagwa zvawaita iwo is wrong, famba nepapa? Which means vese vari kungoluta vese vakadaro. Saka inini hangu kuti ndinoti Comrade Geza is 100% right to support Vachiwenga. He must support Vachiwenga out of ruling the country. Vasiri mukutonga nyika pane zvekutonga nyika, no, we need transitional government. We need new blood. Nothing to do with ZANU-PF as a war. Hatina chatiri kuda chine chekuita neZANU-PF. Hatina, we can't go into the streets kunodzosera futi ZANU-PF in power. No, that is not going to happen. If we are going into the streets, please itai kuti vageza vanzwe this. Kana tiri kunopinda muma streets, we are going into the streets for our own benefit, not for Chiwenga and the ZANU-PF functional benefit. Azibudi izvozvo. They must respect us. They fought for the country. Kwete kuti varambe vachita madiro. Ayewa. They have to respect the generation iriko nhasi negeneration yamangwana. Hapana pavachazotiwo vari kugadzirira generation yamangwana, still putting back ZANU-PF in power. No, the sanctions are among ZANU-PF. My sanctions are kumuri Zimbabwe. My sanctions are among the ZANU-PF regime, which means the more Chiwenga being in power, apana chima issues are addressed. Nekuti still Chiwenga is going to put back vanhu vangavagara varimo. Zvakangofanira kuti tinonotora kasukuwere toya tomuti president. There is nothing like that. Hakuna chakanaka chakadaro chokuti kasukuwere ane proper maoko ratoziva kuti pamaundarona paiuraya vanhu achiita sei, achimhanya neZANU-PF achiita sei sena baba wake vaMugabe, toti ndiye watakuda kuti atungamire. We need new lies. Tiri kudawo nhema itsva muZimbabwe. Tiri kudawo nhema itsva. Aiwa, Comrade Geza is wrong now. He was 100% right kutanga kutaura nyaya yenhingiriro yestruggle, but the way he wants to do the struggle is wrong. Hatisi kuda Chiwenga, hatisi kuda anything to do with the ZANU-PF. Inini hangu personally, kana zvichireva kuti Zimbabwe ichiramba yakadaro ingairambe yakadaro, it doesn't make sense. Chiwenga, we respect him, but his respect is already he's passing respect yachampa, because when he got in power 2017, they were supposed to change things. Vakaita in power since 2017. Unoti ukuri vice president, uku have never been a doctor, waenda kunoita minister of health. What is that nonsense? That is nonsense. That is nonsense yoli. Havangatitiri zvinhu zvisina basa rese muZimbabwe ine vana vakadzidza kudaro, so vari kuda vanogona kutora nyika ikaenda kumberi. Andigoni kumenshina kuti nhingi kana nhingi, but muZimbabwe mune vanhu vane education which is far much better to take our country somewhere else. We have got true leaders in Zimbabwe.
We can't look on the leadership of the president we MDC tofunga kuti we have got some leaders in Zimbabwe, but tine vanhu, we can't take the leadership of Chiwenga toisa munyika kuti hanzi ngavarule nyika. Haiwa, that's wrong. Sekuru wedu Geza vakundikana. His support is based on the wrong way. He must be on the right direction. We need transitional government. Kwete ZANU-PF. No to ZANU-PF. Even ivo kuti vagozogarika munyika muya, ngavatarise upenyu hwana Kasukuvere, ngavatarise upenyu hwana Ningirikino uyu akambenga ari youth leader uyu wekubuda achiti isusu tiri kuda vaMunangagwa kuti vatitungamire. Where is he nhasi? Varipi vanhu vese ivavo vana SB Moyo vakabuda vachitaura publicly panhepfenyuro dzemunyika, varipi neZANU-PF? So what we are saying is we need people who respect each other. There is no respect which will come out of Chiwenga. Hapana respect inobuda muna Chiwenga. I'm sure kuti ndarebesa hangu odi yangu nandisadoswa kwese, but no man. No. Vanhu vakuru ngavasaramba vachita mane pfungwa dzevana. Ndo paunozonzwa maZimbabweans vachiti toda kushandiswa futi zvakaitwa 2017. Yes. Ndani singarisapoti statement rero, but kana zvakadai so we can't go kunomacha tichidedzera kuti Mnangagwa ngaabve. We are not going to fight for ZANU-PF internal fight. Aiwa, we want Zimbabwe to be free. Ndo chinhu chatiri kuda, Zimbabwe to be free from this junta called ZANU-PF. Hatisi kuti Mnangagwa kana, tiri kuti ZANU-PF as a whole should be moved and have new government inoziva kuti tine vanhu munyika, inoziva kuti tiri kuendepi nenyika, kwete government iri kuda iyo kuramba ichi, because onaka woli the moment yatichaisa Chiwenga zvareva kuti zvese zvinhu zvaMunangagwa zvaainazvo acharamba ainazvo, zvese zvaakaluta. Hapana achasungwa, pacharamba paine chicommission of inquiry chavo chisina nebasa rese, chizaki chavo chisina nebasa rese ichi, chinoenda kunobata vanhu vasina mhosva, chichisiya vana Henrietta Rushwaya vakabuda negold, chichisiya ivo vana Ningirikino vari kusmagula gold right now, right on our nose. Tonzanzi tiri kunzanzi Chiwenga. Aiwa, that's bullshit. Semataurira vanoita Comrade Geza, that's bullshit. Hatisi kuda that nonsense. We don't want ZANU-PF. We need to work for those guys. Tichivati vana sekuru, makaenda kuhondo makatitira zvakanaka. Here is your pension. Chidyaiwo makazorora navazukuru. Look at Geza's age. He can't support Chiwenga kuti Chiwenga must be in office of presidents. No, that's bullshit.